Tsamba yechipiri yaPetro chitsauko chekutanga. Simoni Petro, muranda nomupostori waJesu Kristu, kuna vaya vakagamuchira kutenda kunokosha sokwedu, kubudikidza nokururama kwaMwari wedu nomuponesi wedu Jesu Kristu. Nyasha norugare ngazvive nemi, zviwande kubudikidza nokuziva kwaMwari nokwaJesu Ishe wedu. Kudanwa kwomunhu nokusanangurwa kwake ngakuve kwechokwadi. Simba rake dzvene rakatipa zvinhu zvose zvatinoda zvoupenyu uye noumwari kubudikidza nokumuziva kwedu, iye akatidana nokubwinya nokunaka kwake chaiko. Kubudikidza naizvozvo akatipa zvipikirwa zvake zvikuru kwazvo zvinokosha, kuti nazvo mugone kugoverwa umwari uye mugotiza kuora kwomunyika kunouyiswa nokuchiva. Nokuda kwaizvozvi, shingairai kuti muwedzere kunaka pakutenda kwenyu, uye pakunaka muwedzere kuziva, napakuziva muwedzere kuzvidzora, napakuzvidzora muwedzere kutsungirira, napakutsungirira muwedzere umwari, napaumwari muwedzere kuda vatendi, napakuda vatendi muwedzere rudo. Nokuti kana mune zvinhu izvi zvichiramba zvichiwanda, zvichakuitai kuti musava nousimbe uye musashayiwa zvibereko mukuziva kwenyu Ishe wedu Jesu Kristu. Asi kana munhu asina zvinhu izvi, anoona zviri pedyo uye ibofu, uye akanganwa kuti iye akanatswa pazvivi zvake zvakare. Naizvozvo, hama dzangu, shingairai kwazvo kuti muite kuti kudanwa kwenyu nokusanangurwa kwenyu kusimbe, nokuti kana muchiita zvinhu izvi hamungatongogumburwi, nokuti muchagamuchirwa nomufaro mukuru muumambo husingaperi hwaIshe namuponesi wedu Jesu Kristu. Chiprofita chorugwaro. Saka ndicharamba ndichikuyeuchidzai zvinhu izvi, kunyange zvazvo muchizviziva uye makanyatsosimba muchokwadi chamunacho zvino. Ndinofunga kuti zvakanaka kuti ndimutse ndangariro dzenyu ndichiri mutende romuviri uno, nokuti ndinoziva kuti ndichakurumidza kuibvisa sezvandakaratidzwa pachena naIshe wedu Jesu Kristu. Uye ndichashingaira kuti ndione kuti shure kwokuenda kwangu mucharamba muchirangarira zvinhu izvi, nokuti hatina kutevera ngano dzakarukwa nouchenjeri patakakuudzai nezvesimba uye nokuuya kwaIshe wedu Jesu Kristu, asi takanga tiri zvapupu zvakaona kubwinya kwake, nokuti akagamuchira kukudzwa nokubwinya kwakabva kuna Mwari Baba pakauya inzwi kwaari richibva kudenga mukubwinya kukuru richiti, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinoda, wandinofarira kwazvo. Isu pachedu takanzwa inzwi iri rakabva kudenga patakanga tinaye mugomo dzvene. Uye tine shoko ravaprofita rakasimba kwazvo, uye muchaita zvakanaka kuti muriteerere, rakaita sechiedza chinovhenekera murima kusvikira utonga hwatsvuka uye nyamasase ichibuda mumwoyo yenyu. Pamusoro pazvo zvose, munofanira kunzwisisa kuti hakuna chiprofita chorugwaro chakauya nokungodudzira kwamuprofita pachake oga, nokuti hakuna chiprofita chakatongouya nokuda kwomunhu, asi vanhu vakataura zvaibva kuna Mwari vachisundwa noMweya Mutsvene. Uku ndiko kupera kwechitsauko chekutanga chetsamba yechipiri yaPita. Mwari akomborere mudikana kuitirei zvakanaka, uye Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Amen.